ndiri panonzi paboka ndasana asikana kuma 6 varadoka ndasana asikana 3 enzi ana Joy 2 nenzi Dignity vachienda kunonzi kubhawa kwamutsvairo asana mpina mbhawa ndasana mbozviita izvozvo vati nongotaura nako kwandakaita kwabva kwamira mota nezuva sikana anzi hako aka ndikapo kamusikana kamukamira nako achinongedzereni nditovafunza chiri akunaka kwawanike dzimba here chichi ndatsvaga imba ndakugara kurumba vachipa ndidzikire pakune murume wangu andichada chichi zvongutaura unonya zvanzi kuno dzimba dzinotowanika vachidai vanokwanisa kutoiwana izvezvi saka baba vezana naDignity nanaJoy zvikanzi uya ndinozana ndasendorumbaudza tsanangu ndazoenda nhasa kuna manosasongokuti tsitsi vanhu vese akagara zvikanawo mbari ndasanga nawo after ndabva kuopi hauna manosasongokuti tsitsi nonzi Trish nanonzi Trish so sasikana nasuka pari ndatochinja zvese identity zvese ndachada izvo ndakuti Trish vana baba vanipindeyo mota pina mota ndatoenda nekupiswa nzaiwa baba vane mari vanitoni prazi kunonzi kuchi kuBeatrice atona kuti tichitendera mune masosvaga musikana ndapinda mota mababa yavo tatenda kwamachipisa pane loji iripo ndofirst day rangu kuti pina muloji imo inenge hotel so chibva paokay ndonzerwa today pahotel tapinda muhotel mwe yabhadhira mari yavo tapinda murumu ndaudzenda ndakavhara face nepilo ndichichema zvoti baba vachipedza randipa mari yoti nasina tasotoshandipa mari $100 ngeyabhatana Animated videos for only $20. Take advantage of this limited time promotion to bring your ideas to life with stunning animations. Kukuchingamidzai kwatiri kuita muri yeZimbabwe pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia wakwamupurwa kana kuti Sokostina. Muri yeZimbabwe muchindoona ndichitaura kudai ndiri munzvimbo inotwa kuMarshlands uko kwaitika nyaya yedomestic violence kana kuti bongozozo mukugarisana mudzimba. Mangwanani ano tafonerwawo nevanogara munharaunda nzvimbo ino vakati Sly Media mhanyai kuno kune murume ari kurova mukadzi kunge achamuuraya, ari kumurova achimuponda achimuruma muri yeZimbabwe. Kuno kwaitika nyaya iyo yekuti murandakadzi uyo anzi anogara achirohwa nemurume achibayiwa nemapanga. Saka tasvika kuno kumhuri muri yeZimbabwe kuno kunzvimbo yeMarshlands kunoto nekuti tinzwe zvizere kuburikidza nekuda kwevavakidzani vati mhanyai muone munogona kusvika munhu afa nekuda kwekuti murume uyu anzi anga achiita zvekutsika musoro, anga achiita zvekupunzira munhu pasi asina kana anga achigona kumubata. Regai tinzwe zvizere kubva kune mudzimai uyo anga achirohwa nemurume achipondwa. Andinokuchingamidza wakadi yako makadi chekutanga ndoda kuziva zita rako nemakore ako ekuberekwa. ndonzi Tsitsi Makako. Tsitsi Makako. Ndine 29 years ndakazvarwa Shamva pamusana 29 years. Tsitsi isusu vavakidzani vaunogara navo ndivo vachizivisa pafoni makuseniseni vachiti uyai kunomuone kune mukadzi aita sei acharohwa unga achafa achirohwa achiita sei. Takuziva kuti chii chanyambonyatsoitika nemurume wako uye vavakidzani futi vatizivisa kuti asizike kutanga uchirohwa nemurume marohwerwo iwayo. makuseni chaitika inyaya yekuti nezuro manheru sati aindibata ndichimuti kundirwadzisa ndine gumbo rakandiro ndikabva na1 week abva kundirova futi pakandirova gumbe nenyaya yekuti ndandakumbira machisi munext door muloji ari munogara munext door anzwa kumbirire chime chisi wangamirire chipa door pavo vandirova vanhu vandakuvara gumbo saka manheru pakati kundibata chimusati gumbo rangu nasiri kurwadza sarese usandidara ndingatarara zvomuma12 zvoziku ndofuti pakandibata zvikanzizvo waita sei ukuthi gumbo rangu vanhu vanongotaura nawo after all roji hazitoswere pamba anoswera basi manheru ndopaanotudzoka dzinguva tomuone hatitauri naye but nezuro ndopabva tanga ndirowa ma12 ikoko achinditi sei waramba ubatwa neni ati nebatanaswa mungondikwadza nonyanga bva nditoera kudare here noka ambomira nditora zvema2-3 hours ambomira nditora makuseni ma6 pamukafuta ndibata nomuti batanasa ndozoti gumbo rangu rurwadza pandikwadza futi ndopatanga kundirova andirova zvondatiza pekutanga akandidhonzera mumba
Roger pamanacho rwachinanga chinzonzondira rakakumbira mechisi rava rakabata rakasvika pakusiya vatsikundikana kwakauya rimwe Roger mukomana kugara mumba karohwa mbama unziwe unibatire chii ndisika ndimudanana naye munhu wese angangondisika ndikudanana naye unibatire chii sidhoo ndinopotero panext door ndopaadzoka akundiruma meso achindidhonza ndatiziramba mame vaye ataundidhonza kusvika panze achindidhonza nemazino akandiruma ndibude imomo kasabuda handisi kukusiya achindiruma meso muchinyikwa nzara muhuro chinyika nzara kusvika apa mwana inasizvonamarwa nei mwana ndianotanzwa marwa nebanga kumusana but ndandatozona muzomarwa sei ana namarwa ngwe but mwana ndarumbuzotwa marwa nebanga mwana nditombomudzimbira ari pamubhedha tikarara ndikamutokudzimbirira mwana zvika zvine basa rechi kana akafa nongosungwa nekuda kuei kaudo kudhisaidira kuti usungwe handina chianotaura chine musoro anongoramba achindirova ndopazoya vanhu vemanext door vangu baba vatenga kupinda pamba medu yekutanga angada kutodzosarana navo kuti mundibatire chii munozive chii mundibatirei kubva kwazoya varume vanenge 2-3 ndovazomudhonzera panze pangotanga urohwa panze nevanhu vanga vari panze vakuti murovei ndopana kupereka mwana musana navanhu abuda pamana mwe gogo wangu vari pambowo ndovazondibatsirawo vazoenda neniwo kuna vamwe gogo tatata 3 vazoenda nevamwe madho vazotibatsira vangu va3 vakadza ndibatsira kufana nenopolisi polisi taienda tatasvika zvanzigadzirisa ne but ini zvikati mame vangu ndasingakwanisi kutaura nditaura nini handichakwanisi kugara naye because mapesha nanga chimwe ndichigadzirisa nevanhu vemuraina vanhu abasa but akasike kutanga kana kechi2 kana kechi3 kurohwa ndikugara ndichingorohwa Alright. Pano kurova apa pakatakasike kutanga anenge achikuroverei uye anokurova nei chaanenge angobata sepapa namborova neplate mumusoro yedhaga ngoti wandirova apana chaanenge angobata akatanga kutipinga rugwino andanga ari kugwino desakati kadesakata sei ameno zvaanoita achadzakeza nagarwa anokutora chipadhize naye ndi anokurova nacho zvozana necho chikati kana mwana achazotemwa nditondowanisa mwana kuti unotona pakanawa last time baba zinondira panakazokuvara gumba karova mwana mbama noina nhasi kanwe mbama iyoyo maybe noti mwana asi mwana wake mwana wangu mwana asi wake mwana wako mwana wangu nini mwana aimuroverei mbama amene anza nebasa rei mwana uyu atiutwa nezvakana makore mangani 3 years ane 3 years musikana musikana saka uri kuti anogara achingokurova akasike kutanga akasike kutanga nhasi mwana ndanasina kuti maybe akutongozoti ndakadonda padhuze ndipedza ndarova mwana anga ari mukona haachema itese akachema nzwi kuchemeni kana kutopiwa kana mbama nzwi kucheme chii kuchemere chii kweyoyo nyararo kuchemei saka mwana zvinonyonibata nezvetikada achirova ake nini hangu andorasena siya zvina basa mwana wangu andini naye handanemwe hamozive mwana wangu amonga pandiri mudiki tanatsondire chinhu wani chindoraramira pasi panapa handina kana pekutsaingira ndakashekwa neye ndatadzira mwaneye vatinditadzira kuti ndakazve zvinhu zvese ndanatsondire chinhu chandakawana muupenyu hwangu chandototarisira pane nonguva saka kana chirwatanatswa hazvina zvinoreva ndachandakagarira naye handina tete chandogarira naye tanatswa mudiki ana chanoziva ndingashungurudze nini ari watanatswa ndiunyepe ndoamai vangu ndopapa vangu ndozvese zvangu ndoupenyu hwangu mwana wangu handana ndotarisa amba kwati hakusiye hazvina basa naitonda ndichinje lifestyle nditaramo ndiri nemunhu andogara naye semurume wangu but angasi zvangu pane pauri kuti wati uda kuchinja lifestyle waida kuchinja lifestyle iwo waimborarama upenyu wakaita sei usati wasangana nemurume wako titaurire chii hana upenyu hwasinararama ndiudze zvese handina izvo zvanoti tate vangu vachionaka munhu kuti ndingambomubatsira nandaukama naye mukadzi amatsemamba vangu kwasara mene nongowana nezvinosautili pake vamwana sakuromwenda usauti ndi mwana mudiki ndakura mchaona mama vangu kati ndona una ndiri grade 3 avana kunoswera ndikuona igara nchinzi mwana wemasanganiso ndanga ndichitukwa zvandisakazive ndine gogo vangu sekuru vangu madhedhi vavo mangu abva wanditora vanogara neni vaisienda kuinzi fudzo vakarichaya basa noda kwangu ezvinei mwari abva avatora sekuru vangu akabva vazofawo 2010 baba vafa sekuru vangu sikanhasi upenyu vandorarama hwakaoma handina nondokwanisa kuchemera
handina hama ndotiremera yangu zvakawanda zvinondiremera ziva which means angota murume angozala yangu andoregera advantage pamwe pacho handikwanisa kutaura pamachinototaura rafu turi nechingorwadziwa nechozvonamboitwa kudhara ndozvangoya muupenyu wangu Waitwei kudhara kwacho? handipe kana chidu apa ndinonyatsonzwa saka ungambochema handikunzwe ninno tida kunyatsonzwa da kuti unyatsonzwa handiga chinyarara tida kuti mhuri yeZimbabwe vanzwe kutambudzika kwauri kuita nerubatsiro rwauri kuita haungararame uchingorohwa saka toda kuti unyatsonditaurira kuti upenyu hwacho hwanga uchirarama iwewe hwanga uri upenyu hwanga wakamira sei. ndinofunga pa2010 afa sekuru wangu mwana akangana nanondwazo sekuru wangu indida hapana chakwakuzanditire tetwa mama wangu vaindida nanhasi kana swanzi kuchema nevanhu vanoswanisa ndoti amuke umakwa sekuru wangu ndova kafa zvinorwadza kafa zinganzwisisiki wafa sekuru wangu svika nhasi upenyu wangu haunakidzi. Waizvichengeta seiwo kubva pakafa sekuru kusvika nhasi uchitosangana kugara nababa vemwana wangu wekutanga Banyasha kwasina vabereki sema singazivi namurume singazivi nachinonzi murume Banyasha tikagara nanhasi ndikavafonera zvo ndiye munhu ndikavafonera zvo ngamuto ndikutambudzika so havambori kutadza ndibatsira ndichitaura navo sometimes vachindibvunza maproblems but ndisingakwanisi kuudza maproblems angu semina hane mumwe mukadzi Banyasha hapana changu vasinganditi but one chinhu chakazomboitika ndecho vakazotanga kuita zvakadzi vangu achimwana mudiki kosi mwana wangu namuta ne17 years ndofunga ndichizvara mwana wangu Nyasha pera 3 months musi wandikazvara mwana wangu wakandisiya kuEdith kuMbare pera 3 months asingadzoke kumba akazodzoka mwana wangu ane 3 months ndopaakadzoka achisvika akabvunzwa nanomba kwavaindida wanga uri kupa hana chakatanangu atagadze nge2 weeks abva aenda futi abva indirasa paazodzoka kuti ati ndimwe mwana chiroda kuonerwa nomwana wako chiya ngoita zvizvo ngotangotama ngondichana chekudya chita sengoshingirira ndazonomba kwaimbeto achindipa chikafu chita sei usana ari muna mwana wangu Nyasha ndomusi wakatanga kuchinja upenyu wangu ari muna mwana wangu nananomba mamaiguru vangu tete vamama wangu vaigara kuMondoro ndipa Mondoro nadzikira bhazi panonzi paroundabout ekumbudzi ndoti zuva rakatanga kuchinja upenyu wangu ndidzika bhazi paroundabout ekumbudzi ndane mari ananai wangu mumwe mangu kandaiti ndikuenda kwamama kuSouth Park kwamainini wangu wandibvudza iyo anogara kuSouth Park ndinovaona nabanyasha sodzokera ikoko panguri kuona basa rembananoda sei ndiri panonzi paboka ndasana asika uri ma6 varadoro ndasana asika na 3 enzi ana Joy 2 nenzi Dignity vachienda kunonzi kubhawa kwamutsvairo asana mpina mbhawa ndasana mbozviita izvozvo vati nongotaura navo kwandakaita kwabva kwamira mota vezivasikana anzi ako akandikapo kamusikana kamukamira nako achinongedzereni ndichivabvunza chiti akunoka kwanike dzimba here chichi ndatsvaga imba ndakugara kunge vachipa ndidzikire pako nemurume wangu andichada chichi zvongotaura unaonya anzi kuno dzimba dzinotowanika vachidai vanokwanisa kutoiwana izvizvi saka baba vezana naDignity nanaJoy zvikanzi uya ndinozanosandalombaudza tsanangu ndazoenda nhasi akuna mwana anozasanguti tsitsi vanhu vese akagara suka nao Mbare ndasanga nao after ndabva kuopi hauna mwana sasanguti tsitsi nonzi Trish nanonzi Trish so sasikana nasuka pari ndatochinja zvese ati nditi zvese ndichada izvo ndakutonzi Trish vana vabe vawanipindeyo mota pina mota ndatoenda nekupiswa nzaiwa baba vane mari vanitone prazi kunonzi kuchi kuBeatrice atona kuti tichitendera muno masvika musikana ndapinda mota mababa yavo tatenda kwamachipisa pane loji iripo ndofirst day rangu tipinda muloji imo inenge hotel so tipa paok ndalonzerwa today pahotel
tapina muhotera umwe wabhadhira mari yavo tapina murume ndakudzina ndakavhara fesi nepilo ndichichema zvoti babe vavo vachipedza randipa mari yoti nasina tasotochandipa mari pa$100 ngeyabhatana handisoravo ndasingambozoi ndo first day ravo rani murume and ndasingambozoi ndo mafamba ndasanangura zvamboitika ndasingambozoi zvaitika so ravo omari ndichibuda imomo nane mufaro pane nekurwadziwa futisika mwe pfungwa kunditi aiwa sipo chitongorarama izvozvo ndo zvatopo zvitori right mwe pfungwa kunditi aiwa dzokera kumba mangwana makusenda china ndikadzika nasikana vanonisai nasikana iwa mangwana makusenda ndane mari kai $100 ndatsvaga imba muhope rume yangu ndanotinga bhesi tingamakumbezi usiku ihwose mnight iyoyo tikatodzokera kubhawa tikaanze mabhiasi chandizveze kunangosungira tikabva tadzokera kwekweyo tiri mubhawa ndafunga ndingasunga nemwenzi tafadzwa someone woti aitonga nondida but ane chinhu wachekunasa mulife yangu tafadzwa ndatozodana naye zvenguva yakareba but tafadzwa munhu wekuti anga ne-STD ane-STD aindisadza bva tingada kundondirapisa bva tingondipa mhosva inini aundirova futi ka aindirova futi ndipomera mhosva yandisi kuziva ndaneni kuhospital ndinorapwa ndodzoka nomboita munhu kwaye ndikagara mumba ndaendeswa kwamunava kana muzononzi mamunava kuwaterfalls mamunava maokay hapana chanda ndisingatengero ndotenga grocery raiyera ndotenga mama mapedza mazara so nemuna azombisa kuopla kunendesa kwaifield ndiri kwaifield upenyu hwangu ndararama upenyu wainakidza but ndikuenda mubhava chirama ndaenda kunonzi downtown china mamachipisa kwekundikuenenda kubhava ndiri unyepa ndainakidzwa nelife so ndasvika panotora nyasha mwana wangu anandasira menguru wangu uye ndingagara naye nyasha hapana ndaishaya amai vatita kuti ndivotiti vangu vangananawo toenda kuchikoro ndaendesa kuchikoro ndini mari yangu inini vabhadhara school fees chatinga zvese zvavanoda tiri kutoigara nanyasha mwana wangu tikadaro shungu dzekuti mumba dzikadzoka zvikare aringetiyo imba yangu ndasanongomuna sainzitakudzwa variko futi baba vatawana nyasha mwana wangu wechituma ndianogara naye vandotete vangu tawana nyasha ndatawana nyasha anga munhu anga akanyarara but mungona chinhu chinoitika chii pamwe tatozvikanganisira futi nenyaya yebackground ataona nyasha chinhu chekutanga inini handiziva handizviturumadza kana kuti handidi kuita zvinhu zvekunyepa amisongona kuti ndingakutsamwira yayo especially varume vangu vese ndotsamwira chindaona une mari yakawanda sei ndikakutsamwira kana ndikangokufungira vandiita zvakaipa unodzikira tusea anida rombe murume wese andogara naye chema wangu burisa wangu musodzi kundimburisira musodzi anoita rombe varume vangu vese ndivasari marombe vatona nyasha vadanenga mwana kepa pamba teigara danenga musikana kaikai vanhu vachingondodza munhu adanana nemusikana wepamafamili se anogara tikati amen ngati ndozviita sei hazvinana basa ngavadanani nandakati aiwa ndito zvangu zvandichitoita zvako zvangochiita handozonda nenhumbu ndaitenda nditombonogara nemafriends angu ekudhara tombodhakwa tita sei ndotodzoka kumba but ndinezvauri nazovaona ndega ndakachema siwo arwadziwa zvoti kana zvondaita zvotinoenda nemafriends angu tichitoita tipotazvikashaya basa pesa panemboudzwa nekuti aiwa andazviona ndega nemaso angu so mutoilet ma12 dzeusiku murume wako nemusikana nemusikana akachema panzvoti abvume mhosva yake akandirova baba tawana nyasha andirova nenhumbi yakura dai andirova ndikarwadziwa kadabo ndinenge polisi yangu ndekuti one day chazondifunga bataonaizvo ndikamudza ndakati kutanga nhasi veringoti ziva ndiani tinonwa tine bhekoni munomu tichinwa tine everyday tanga nhasi veringazuva uzvipe 6 months inoteera uchange uri pasi pevese unofunza kuti vari pasi pako iwewe ndouchange wakatsikwa navo tichaita urombe tese
hapana mari uchabata. Mangwana achina makuseni akaenda kubasa kwanga riri mashawa. Aswa basa achinzi renge yatorwa. Iradzoka chinditi unorwa ndikati handiroya ndiri mushawa ndibate mushawa. Warwadziwa. Handipfugame pama. Semu banyashi ndakasiya rirombe. Zvongoti ndinenge nangochema. Ngamsi anoita zvekupenda machira zveshe. But nyasha ndakasiya vakuita zvemakombi windi conductor wekombi. Uyu aiita zvake zveaiti zvake zvaanenge achizviita izvi. But nyake undifungira zvakaipa ndacheka peta ndoiteni. Mwamuna mwese munohamba munondisiva zvokundofamba nzimba dzangu. Kana zvanzi kubasa nenda basa ndotoshanda. Anditadza ndoshanda. Simarushana ndinaro. But zvese zvakunomwa nozvinzwisisa. Bundu nenge rimwe mangu nokudzosera pasi. Bose ndinofunga zvakaipa. Chindirova chindirasa ndwaza unondiita tokudzikira kwezvinhu zvese zvanofunzira pamwe kuti ubata zvinodonha zvese. Bose ndinoziva. Pandira chinhu ndoita zvese ndazvipira neri zvipira nauda imba yangu. Handingopinde mumba kuna ngopinda mumba. Kana topinda mane cheida imba yacho na but kana musinganditrust usingandite ndinibata raro. Hapana chaanoita. Varume vavo. Nanhasi bata wana nyasha. Bata wana nyasha zvinoona musungu. Ane mota. But akasina na slippers. Pakasirambana nemi. Nodzikira tuzero zveshuwa zvoti nenozvitondwadzo kuti kose zvichidaro but ndizvinenge anenge achidhiseva like roerwa ndetwa nhasika kana machizvono ememika chezvanzi ndakangadza sei handidhisevasangana naye sei watana uyu ndikabva kupi ndinabva unonzwi chi kuholisa ukazinga kuenda kuholisa ndaenda kuholisa nogara zve2 years. Alright. Ndipana asira vandotete vangu ndofana wasira tiwana nyasha ndaramba nabata wana nyasha muswanzi ko manzi first 21 year ndimuzana kubuda muholisa ndisikapesera vala holisa chinogara umbari saholisi mangu waita zvinhu zvekutamba polisi ndisambotamba nditogara noto nemabooking kunenge kutamba ndokunonzi muchiyemu next private ndine mastripa chichi but marume avo marume avo kana 2 vanenge vapiwa muholisi ekuti vanorara havabvunzo zvekukeshwa noita sei isi tigara muholisi munotone marooms ekuti unotobhadhira room yako everyday ndo rume yangu chinopinda nevarume vako vanenge vakukeshi ndaitogara zvoto ndaitongoita zvarume izvo wangoita zvaitongogara wakamira zvarume izvozvo ndema ndaitogara muholisi saka pazuva waisangana narume wangani nezandipana ndozvazinzi Mwari changu achingopinda samana kuti ndikono ndakagara ndikono kuti kana 2 days kana week rese ndikasvarira murume but zuva randotaura ndaburuka ndoenda pasi ndikono kusangana nemurume wangu kana 2 varume ekuti andipa mari yoti handaikwanisa nakuiverenga mari vanenge vazokukecha vacho ndikono kuti nditori murume wangu ndikati kuti nditokoti scrub ndikatoscrubha miri wese ndikati ndimbodzika ndimboenda mubhawa ndine scrub yangu ndikaita white kudaro ndainosumudza munhu kuti anenge nemari yoti kunosiyana naye kana 1000 ukatombobata 1000 waidarika mari titaure ndichinwa machipisa chaiwo ndaitombofamba ndaitosirwa mota benz ndingagoni kuidrive nemunhu unosira benz usiyana naye ndine friend yangu andaitama naye nzizuda ndaidrive nemota iyoyo inenge iri yako munhu atokupa benz atondipa benz kana tikangonetsano kana ndikonongopika nda tikango baba ambondipa benz aitinge mushonga but uzi nisamnenzi namwana kuti ndikona naye aikunodzoka chitondodza kuti iwo nelaki nelaki riri pauri iyoyo saka ndaiziva mwana aikwanisa kundipira mari yavo dzavo ndaizonoti pamwe ndikupirwa mari nekuti laki riri pandiri munhu anoita mari achiramba achingodzoka achambadzikira laki riri asi nini handirambi kuti mari yavaindipawo ndaisandisatisfied nemari yandipa chiro akakashandisa laki renge ashandisa kana dzoti ari kutoda chi usarako ne1000 yako ne mari yangu nebhenzi uzoachitora hake bhenzi aicheka aichitora ndinai nazvo
mama una nezifiriji mazifiriji yamazumba yayo nestove yangu 4 plates keovineta nezimbedha rangu izvezvi nanhasi magumbeza angu mafiriji ese tete wangu anazo ndotete wangu ndovandikasiyira zvinhu yangu zvimwe zvachina ndiende zvangu mberese munogara kuholisa ndevasendera mari vai every weekend tira grosari tira mari chikwandiri parimeza neda upenyu zvangomba pakangopera covid patanga covid andienda kumba mbatangira life yangu kuenda musango ivavo ndizviendera ndege ndakaita zvemadrugs wakuita zvemadrugs kaita zvemadrugs uye anga asingaita zvemadrugs manje murume wangu ukukurovayo iye ari kundirovayo anga atozvisiya kumashure angombe zvitabva zvisiya sikana ndakuzeti nayo someone anangoteka advantage yekuti uyu munhu angu ndasangana naye pachibhorani ma3 dzeusiku ndikatobereka ngomwana kangu chira mvura tirumbari ndivanonzani andinoita naswa chichebva tinondibasa tokura mabhaketi 2 anzwa tsitsi tokura mabhaketi angu 2 anosiya block 5 stacho block 1 anogara block 1 magaba tatinosiya block 5 tasiya block 5 pepe nezvekuti madrugs chichichi ndazvidzokera ikoko zvoma 8-9 andiva $5 yake ndanoshandisa $2 mudzokera $3 yangu andodzokera naye mariyo atoti zvako izvo ndasete chinomutsvaga block 1 chimushaya chimutsvaga ndimushaya ndobva ndazosangana naye rimwe zuva tisangana naye rimwe zuva ndotanga kuwirirana kwatakaita takawirirana pepe achibva aishanda nevamwe vakomana vaishanda navo kumbari ikoko ska vaingoaniko kunetsana ko vaitokavo uye handiunyepera mamutsvagira basa iri batana vanoshanda specially zvogadzira mafoni chichichichichi anoshanda andogadzira chinhu kuti kana atogadzira kana ave foni anenge andi achizviziva kuti zvotanzi zvichi antonaro kadhi nari pahiti necertificate nari kuhiti atozvindira chikoro but vari kurwadziwa naye pabasa pepe but anda kushandira mba apa tingoshandira mba tatogara tese kapai tikaitodya mari zvezvaitoendeka but vanhu vatanga kurwadziwa vaishanda navo vae bhosi vaimushandisa kana munhu anenge ane knowledge vatingatumira vanhu vavo kuti vazosorwisana naye sapakurwisana naye pepe ndopakakwararwa uko pepe udeso akarwa achibhakira pawindo kwaita komunanga uyo vakutanga kumutuka mukadzi wakagara naye chichichichi pepe nokumudza zvinhu vakutanga kumudza chirafu anzi hapana chasingazive pane munhu ini nafutoini hapana chandije ndikwanisa kuvanza nemudza zvese tini ndinani kana mangwana wazondoita vanhu mumwe munhu gasa kushoka kana zvikasa kurwadzi gara wandiziva kana zvisingatokuita tatagara siyana nditimboti nebasa nazvo andikurwadzirwa ndabasa nazvo noti uzvikwanise tabva tabva kumbari anetsana vanhu handasaite saloja kumbari ndinaona mama wachina kunationary akugara mai vake vaigara ikoko ungava stroke vasingagonana dasi ndinevachinye mapamba ndavagezesa ndavaita sei but ndinosazoita vanhu vafunga pamwe nekuti tauya ikoko takugara ikoko tisi kupedza chikafu chemumba here mama wabvanzi ngavaendeswe anzochi kwamutare nemwana wamombe zvakandirwadzira kunana munhu akakwanisa kuona akakwanisa kuappreciate ndifunga ndozakanda chiti chivanhu hakuna muroro anonzi abvisa mweno wake paint zvingonzi avharana zvikadaro chezvandiri benzi zvanandahama zvichii vemwana wangu chero ndondiwadza kumuchinja pamba ati kurevi ndozvanzira ambuya vastroka ndisiri vastroka nei ndangouyawo ndiri muuyi hapana yena imbwa inozamba kwedu kana ana anozamba kwedu ndingonzi hazvonga zvingovharana kuna munhu nikudzakana thanks kana nokutengerana kana zambia zvanana kana pata mumakumba pana ndoblemwa ndinobenzi ndinoona madvantage adari anenge ndechizviona nechirwadziwa iye murume wangu ndambomubleme nakuti tese tiri musemshi semulevu tingorwa tikangofanana saka zvine basa pachazorwadza chirwara tazogara
atazogara anasekura kutsvaga loji tidzinge pamba paipai tidzingwe tiri mamafuta vainzwa kwamutare vatsvaga loji apa sekunhonga atifunira futi mwana wamama kwamutare kuti utori amai vako patsvagwa loja kukuenda sisi kumagaba kunga kuriko kuno kuti asati afamba nyaya dzezvino but vange zuri nemba yababa wakaikasiwa unoko kuenda magaba kunga kuriko kumba kwedu but tata saka loja tikuti kuenda kumba kuna namama ndikuchengeta mama ko waimatakurisa mama utoende kuna kwamutare isi unotidzinga utenge imbwa ko zvona nchivachengeta ngwese ndinoda zvibhadhara munokwanisa kunibhadhara chiro ndimuro wenyu nongo amai ana kubva ndakabvisa pambe ndamai mwanambo ndambobvira ndakarama upenyu hwekuita neseidi but maatondisa neseidi but amuzvionese zvinhu zvandirwadza apa ipapo pese apa nemurume wako mainga muchigara zvakanaka imi nemurume wangu zvitoripo pane pawambotaura kanyaya yekuti madrugs saka mama akuru wamise kana kuti madrugs ndindazomudzoswa madrugs ndowamudzoswa madrugs ndindamudzoswa madrugs mairo madrugs api bvula mutoriro mbanje imbanyani pemu anabva nadzipemu nadzipemu audhara anosiyana nazvo rongo zvesireipemu mutoriro waitorova ndaitorova patemachinayo apa muchinzwanana tichitonzwanana chichasira ndisiye mutoriro chinwana ndikatanga kurwara aipa ndakarwara neumu zvonesa kunomira straight ndisa kunokuta se ndikati chii hanzi neimwe shamwari yangu yazvita futi zvokurwadzwa neumwe bveramba chiita se chirowa zvikazoita hanzi chii pane itsvo itsvo pane itsvo nechi ameno ada problem yekidney ndiye munhu atso ndizofunga ndatinatasa mwana wangu chirwadziwa andaibatikana saka ndingazosiya uyu chane ndakamusikira chii mwana wangu handidi naye emunhu anoti atezvanzi ndakanganisa sei ndikatasa mwana wangu batikana kazvanzi zvaoma sei ndatasa mwana wangu ibatikana ataginsiyane nazvo saka iye manje munhu kuti nevamwe vanhu vanenge azosangana navo semunhu wechirume asangana nopa zvikuitwa anobva angozviitawo ndozvaakuita pari zvino zvaangakuita ndozvangakuita izvozvo but inise kuziva kwangu kumuziva munhu wangu nditozoti apata sei asangana navanhu vaivai saka ipapo tichida svika panyaya yedu yanhasi ipapo tingati nezuro paakakura murwiro anga arwa madrugs anga asina ko pamwe pese paanomboguruwa kana sonorwa madrugs manje kana atorwa madrugs haatonditirafu anenge ari busy chenobvunywa chi mumba nekutsvaga tunhu twaanengada kumbogadzira twepei twaanengada kumbogadzira mboda kugadzira karedhiyo kakana dambogadzira katv kana kanga kai musi vanorwa madrugs nomusi vanobvunyira imba yese saka tsitsi pamaenda kumapurisa manzi chii muri kumapurisa ikoko mapurisa pandasara murume wangu azouya because ndasiwa ikoko azouya bva asvika zvikanzi iwo ndoita basa rekurova mukadzi zvikanzi aiwa handisi kumurova tindangonetsanawo imhepo dzenzanibata achibva ambosungwa nechina bva ndwa neimwe rume ndomaano ndanzwa kunge anga achirohwa here achiti ai ofisa ndikumbiroregerero chii achirohwa memo ndopandazoshidzwa nemupurisa anga muda naye zvikanzi endai kune murume wenyu ari kukudai vandasvika murume wangu agara mame zvikanzi ndozvanga uchida zvanga chini kuti ndirohwe kati wene ndaita sei ina ndachandakanganisa ndaida kusungisa dendakausungisa dha dendaenda chimapurisa kudhara ndakanokusungisa asi kutouyawo ndaita kuno kumapurisa vanhu vemucommunity vandibatsirawo ende denda ramba ndirimba machango chindirowa orondamba chindirova here chindikwadza kuti zawandaita chibuda panze nyewe ndandakusvika se zviramba uchindirova kuti ndidzoke mumba ndambobuda nevanhu vaive nachitya futi uchandirova kuti ndamboenda kupi saka ndisikandangoti dzezvavata se zvavari kutaura asi adzowe zinini hangu kumapurisa pandasara ndatovhuna muzviro tisunge murume wako here ndikati aiwa musamusunge handavotsinge newe handava se nazvo but tichibva mapurisa tazonzi mapurisa ende munogadzirisana mucommunity vanhu vachinanwa iko kuti muparadzane but mudhima vanhu vanofana kuchengetana muri tu but inosaidi kwangu kuchengetana kwati nandikuoni nokuti ndinogara ndichingorohwa pamwe andisana chandakanganisa saka kana kuti tiri murodhi tobva ikoko nemapurisa natitonzi ndikunonga kupambama ndikapambama kuti hakupindura ndikunokupa chibhakira ndikapa chibhakira panoita sei but zvinhu zvoti arikubva kurohwa
tubva unogadziriswa ndisingatitarisa kuti munhu achatanga futi ndondityisidzira nandititarisa kuti pamwe ndopa achatanga kuti chanyengerera but tichiri murodhi achada tosvika kumba. Saka unofunga kuti mukanogara mese iri pari zvino mukagare kana kubvuma kuti ndigare naye kwane ndichita tikagara tiri tuchitaura naye nendichitya uroho asi kugara naye handichakwanisa ndichada usha urohwa urwadziwa meso urwadzo gumbo riri kurwadza ndisikwanisa kutofamba huro yese ndanyikwa nzare izeni yachina handisi kuzondidena nemhosva yandinadzo zvainobatika zvanhasi ndengoti aiwa pamwe ndakanyaza zvorati but handachana mutadzire ngoti ndikurwadziwa negumbo rangu rari kuziva kwete kuti ndikufungira takazvimbe kundirwadza ndomhosva yandatanga kunzwa chibhakira kumeso makusenseni handichada ndikutotya noti makati mabva panape mimi mandisiya aiwa hana zvaachakuita hana zvachakuita vaitako mama taziviswa kuti imimi ndimi mumwe muvakidzani ende ndimi mumwe anga aripo pachiitika nyaya iyi murume uyu achisvika pakurova mudzimai wake marovero amuita akanyanyisisa aya tingada kuziva nemhuri yeZimbabwe kuti chakusundai kuti kubva makuseni kusvika izvozvi makamira nemusikadzi uyu chii? Makadii ruzhinji rweZimbabwe ndangouyawo ndichimutswawo makuseni chinzi kune mukadzi ari kurohwa zvakaomarara nemurume nevamwe madzimai maviri echikuru. Mushure mekunge isu tine club yatinayo yenetball takavaka bumbiro iri reclub maererano nekuona kuti vakadzi vazhinji vemunharaunda medu havana zvekuita. Vazhinji vacho vanenge vachinetsana mudzimba nekuti munenge musina entertainment. Mumba mukashayika chikafu vanhu vanoita violence, mumba mukashayika peace vanhu vanoita violence. Saka nguva yatinotora nguva diki diki yotiri kuground kwatinenge tiri tichitraina netball tinodzidzisana zvakawanda. Tinodzidzisana kana kutabva pamutambo sipo, tinobika madishwasher, tinobika madrinks, kukurudzira kuti mukadzi wanhasi aite sei ashande. Mukadzi akashanda mhirizhonga inoita shoma mudzimba. Saka nekuburikidza vakadzi vemunharaunda nekuona chiitiko chatinoita vabva vauya vakandi approachawo kuti takaona munotaura nezvedomestic violence, mungaitawo here nhamba dzatingabate nekuti pane mukadzi anzwa nekushungurudzwa. Inini handina kuda kuhesiteta, ndangosiya zvanga ndichiita ipapo ndichibva ndati handei kumba kwacho tinoona kuti akamira sei. Nekuona kurwadziwa kwangu kachiita mukadzi uyu nekondisheni yanga ari ndabatikana ndikati kana tichirarama musociety zvakadai so vakadzi bedu maneighbors varimo vachisiya zvakadai so vanenge vada kuti remangwana revana riite sei. Takwanisa ndanga ndakangopfeka hembe dzepamwiri ndikangotsa juzi pamusoro nezambia ndikati handei kupolisi. Ndobva ndamukwidza zveshuwa kusvika kupolisi. Patasvika kupolisi tobva tangomusiya ari mumaoko mepolisi. Polisi ikatichitorai nhamba dzangu. Kana muchinge matora nhamba mukasvika kumba mukaona murume wacho mofona murume wouya kupi kupolisi. Ndaita sezvataurwa nepolisi ndikadzoka zvakare ndichifamba ndikasvika pamba pavo. Murume akafonerwa nepolisi akaenda kupolisi. Saka chiitiko ichi chatirwadza secommunity nekuti zviri kuitika ndezvekuti tinozopedzisira takuchema panhamo kana kuti takurwadziwa kuti zvaitikirwei, asi isusu takazvirera kubva zvichiita sei zvichitanga. Nekuti ndinoona kazhinji especially isusu vakadzi tine kaintendenzi kekuti tikanzwa pachiitwa mhirizhonga tinoonera kure tichitofara tichiti nekuti hazvisi zvedu, asi kwete nekuti chaona mumwe chichakuwanawo mangwana. Saka tikaita vakadzi vaviri vatatu vanobatana vachiti say no to domestic violence hazvimbofa zvaitika nekuti varume vanoziva kuti tikaita izvi tinopedzisira tamaoko emaporisa. aiwa tinokutendai mama nerudo rwenyu hazviitwe nevazhinji zvamaita izvi. Panguva ino tingada kuziva kuti mangoti mune club yenyu ine zita iri club iyi? Ine zita inonzi Shalom Queens. Saka iyi inonzi Shalom Queens, shalom zvinongoreva kuti rugare. Saka chatakango hatina zvikwanisiro zvakanyatsoti, asi shungu dzedu
ndedzekuti mukadzi mumwe nemumwe aite busy awane zvekuita musociety, nekuti akaona zvekuita musociety zvinhu zvinomurerukirawo even mumba chaimo mukaita nzara munoita mhirizhonga.